Swera. Zviri kufamba here kuchikoro uku zvose zviri right? Kutovereka wega senda ndamuyemwe chiwe. Alright. Ndakuvereka ndatonyora homework. Ndizvo zvimwe. Unoziva kuti unofanira kushanda nesimba kuti ramangwana rako riite zvakanaka. Unozoda kushandira vamwe wakuita garden. Aiwa, nditogoni izvozvo. Tofanira kuti tizoshainawo mangwana tichiona uchidhiraivha mota yako mangwana mwanangwana. Uchititakurawo tinenge tachembera kamai manje kukura kwatiri kuita. Zvino amai wako handiri kuziva kuti kubva pawakaenda wakangotisiya tiri tuka pano. Wakaendawo kwawakaenda hatizivi kuti chii chakavanhingirikinawo chakavakwekweredza wakaenda ndokukusiya pano. But yato makore awanda ndingori ndega mwanangu. Saka hapana ndiri kufunga kuti ndichatsvagawo imwe shamwari. Unoziva kuti murume woka haukwanisa kugara uri wega, unodawo mudzimai anenge achibatsira. Panapa unoona tinonetsekana pakuita zvebasa repamba, kubika nekudii. Inini kana ndiri kubasa senge izvozvi ndatobva kubasawo. Ndasvika iwewe wongosina kusuka mapureti futi kamama akasviba mukitchen medu. Mvura kwakusina isati yauya. Asi waikwanisa kufanira kuchera kamwanangu sandizve. Sorry. Alright. Saka ndikuti inini ndoda kutsvagira mama mai. Nekuti nisababa hazvizoiti kuti ndigarewo ndisinawo munhu wangu wandinotandara naye. Saka vachauya ndichakuratidza. Asi kwete kuzowabata zvisirizvo mwanangu neka. Iwo wakandibata zvanda zvakanaka ndawabata zvanda. Ndonyaya yandiri kuramba iyoyo mwanangu. Dzimwe nguva munhu mune musina kujairana chete. Saka iwe unogona kufunga kuti pamwe munhu ari kubata zvakashata. Ndiyeti inyaya yekuti mune musina kuita sei kunzwisisana, but ndiri kuti traya kuvaitirawo zvakanaka.
asi vamusingaona kuti under age iri watora munhu wechidiki kudaroko mari kutoro wechikuru asi hakuna miminyana mbori nemakore mangani zvemakore angu zvine basa rekuti iwe handiti ndatora shamwari yangu zvekuti makore izvi zvakupinda papi zvakutaurira dabatoro kana ane 35 kana 40 zvinyona 50 years ndeti uchembero kana kechidiki kamatora kane makore mangani ka akakane 20 ka tasi pa 50 years makakasiyana makore mangani mwanangu haudi kundionawo nebaba wako ndichifarira naiwe tasha lava ina age baby 100 lava ina mira tipesa utara iwe haudi kundiona ndichifarira iweyo ndazvitsvagirawo kangu aka ona kana dressing kanogona ka kupfeka zvechimanje manje hausi kuona ndo zvachoka handidi kukushoresa saka mwanangu ndoti nini ndauyozokuona kana kuti kuchikoro ndouya nechembere zvayo isingazive kana kuti inopfeka sei unosekwa kane shamwari dzako kuchikoro kada eja naiwe zvaunenge wautoita jerasi chete wakuda kuti wafari chimborume naiwe asi unondifarira kana inini handitombori makana utsinye ndandakakuudza kuti vanenge vanoita utsinye usazijairira handiti iwe uchaonawo kako handiti nezviune 15 unotsvagawo kako kaka 15 years woko kanoenderana newewacho haisati yasvika uchiri kumbofarata zvechikoro nea okay handikuteera bebi pinda nepapapa handitika bedroom ndimo bathroom yacho irimo mune suit futi obva wangu naisa imomo panangu usandinyatsira nyaya yakadaiswa ifarozonibvunza tateke isusu chichi patikazvaitwa nausukona makanaka kabeautiful handisi kuramba zvangu but ndikechidika mwanangu kana ndomudaididwakanonodichii ndinodawo kachimutemwa dzinobva ropa kamwanangu ndinganotora cheko ade matoro kana madzimambo kare vaikuhowa kamandara chaikunzi mukadzi wechipiri kana wechitatu saka zvakasiyana hello baby come here alright andikuwe ndakadzinga panapa ndo zvazvinoitwa here naimova watiko baby aiwa nayo unadzo ndidatokupa mari uzondinenasa iwe penjeni yangu iriuye vaemaje veve usaita zvekutamba neni isusu tisi vanhu vanodzoka shanda kudhara vacho my son haina basa atadzoti asitombondifarira kana aiwa ika ndifunge yaritochikota chazotadza kuita bhebhi rakanaka ungera mudhara andoda ari kutya kukurira but ndomuchuzirawo kana asina choisi bcause ndine choisi kabebe saka toita sevebe aiwa vatotonga radzana rudo kamudiwa wauya kana ndanga ndakamutaura zvangu kuti ndichiva namai vanyowana but ndofunga avhunduka kachona ndike patiktok patiktok akati mudhara zvaanditangira utoreke patiktok saka ndunganeruwa baraandishamusofta ndofanira wirirana andinogara netisingawirirani munofanira kuwirirana kaposa mungapota muchirwisana azvibude ndosaka ndichikudaka ndombokupa manje ndokutyora musana inini ndakura zvangu bari vasipadzisikuka
uya but bipo kuneyo kamutesito kaita ndasina siyano ndinagirwa nako kutarisa asi kunzwisisa zvamukuita naseyo asi mune zvamukuita naseyo aiwa pamwe wakuita harana rozi naseyo pamwe wakudasiya uchamutinde but takapromisana aiwa tikapromisane but ndinofana kuziya patiri azopromisana kuti iyo ndikupedza kunyora ndobva takutora asi iyo kamutesito kanongechitanda sei handisi kukafarira tazive nyaya sofa hatikuzoti mazororo ndekurwani padeni fana kuvewo chimwebatsiro kagraft chichiaize kabasa chimozikiro timapuleti zvinhu padeni pangu aiwa pana vanhu ndowanhu ngobuzangu akabaya dharadhara patoni mazuva achavereka kare saka ufanira kuva chimusuka timapuleti tichitosiyaize tipezutunotida nopana yatobhiliva kuti ndasiya pana zviitika wakauya matiko saka watinewa chawaisa ndechekupenga ichi watamba nguva isiri yako watamba nguva isiri yako here baba tashaya mazuva hamusi kubatika ka apa mukuita kunge mukurwara shamwari ka koenda kungopfeka fesi yembwa kudaiso ngouya wakaneta kudaiso tiri kuti taona mukoma tashaya vauya ka takutomboigirwa wautiigira chiko something chikoimbano unogona kundisaizo ndapfeka fesi yamheno imbwa yezvi watiyabva zvafunga panongo vatikuona panongo nambokudzoti padhini pangu pane ndinya but panoona zvongogaya kuti ndienya but boys dharaunga yejavari boys 50 boys 50 years about travel 20 boys obudi mudhara wako vakazomakisawo kutora munhu wasina zera naye iwe chingokakwapaidza kamwanaka kasvapure unenge uchingokadyira musaga senzungu waziya iwo mudhara wako avana basa ava 50 years handikwawa kutosvika pakuchemberera iyo chitongokwapaidza kamwana kaya ndokwanisa pano izera rako iri munonyatsopindirana hai nyaya dzenyu dzakadhazva muchafani edzi murono wadiki usasudodya makabheji pane mudzenyu iwapo kudya hama yako zviriko hai usati draw iwo usati draw aya zviriko here mechafurungora iti iwe mazera atinoda isusu hasauyu hai nditokudrowa ndotokukala wazinza wangu iwe wanakanokumecha furungweka iwo kuita kamudhori kane mastichi pfutseko wakoongona mukoma tashaya imuchandoda kungokugaisa ichikuti aona ndinezi yangu yakauya patena toikwapura izvezvi ndini ndiri panyanga bamunhu todya saka makundwa nenine hamukoma tashaya ichaiplai inini manje ndiri kutokwapura mwana ndiwe kabato wakutoita sewakukundwa nini wakupusa semunharowa nebabu regwai manje momira yakakudrowa chingotauraika kuona nini ninezi yangu handinakumbobvira ndaita zvekufunga nango tichiuya ndatoitema masettings ndati ndindakutopacha fani eduro kuona Robin ngambhaibheri akatadza kuerera inhekuti akadana namai vake iyoyo tutori kantu webhaibheri tiyati akakudza wanga uri peri panguva yacho pazvakaitika naipano mwari akanyora bhaibheri aiwa munozipa munyama iyo wokuziva akanyora bhaibheri ndiani pamwe torodofu rakabva kudotito sha munhu uya utombomuzive unoziva ndiani muchazvipa munyama nega nezvisina basa renamai amai kuita sei sha monziya yakabatana chamwari saka iwo unoita edzi kumwana mudiga zvirwere zviriko edzi dzei ndionenge wandipa uzva chicha wakavigere aiwa sha chikuru ndanakirwa zvoti wakavika kuzondipa punzva inini uzwa wonditaurira zvokuti edzi ita wako kurwadziwa nei ndakazviona iwo
aiwa akurwadziwa aiwa onesi ndakazona unorwadziwa neni kubva kare ndakazvoona zvangu aiwa but pano nyaya yako inogona iri kuriti pano togona sazvita but kana waine munhu akabatana kudaro pano wangu nembeyo yechibage ndoita sei pakadaroita kunge bhaibheri racho rakanyorwa nasekuru nokwarira mukati hai makati tako musuri enda kuendeiwe chitobaya uende kwetoda kusura uchitaura future kuita sei enda nezvemakadzi zvako iwe munhu anotouya chitiste panyaya dzatiri kutaura panapa edzi bhaibheri rakanyorwa naasekuru ake ihama dzake iri pedzisa kunyaya kuisvendere padhuze chichinyatsomufanana pana chii ndambogaya kuti inezi inogona ine dzungu but nditoona kuti aya nine zinenge kunakirwa ndamboitsonya izi mudhara chindipa maintro izi but yaratidza kusekerera zvayo chibaya ka but ndambotanga chitange ndakaitsamwira iziva aiwa iwe ukatoradza attitude kakadaro kaattitude kakadhakwa manje kuti unoratidza kunge wakaitsamwira uona chii iwe ukangonzwa kuti akugeza chete mudhara wasimo handiti mudhara wari kuenda kubasa iwe uchitongosvetukira imomo ukanzwa wachigeza vhura dhoo upindewo kuti ndoda kugeza nini ona ndopanotangira nyaya dzacho ipapo izera rako mudhara achiembera kudaro so anodei pamwana akadaro iwe asi indenya one iwe idya mwana kanasanangokera zvinhu mpano wangu tashepe chibharuma udaro mpano wangu shuri yese mpano wangu ndati iwewe aiwa mwana mawangu chesti chehuku udaro mpano wangu ndati mirawo nezvando ndichazokudza ramangwana pano ndakapedza nayo inyama yepoko yakasonerwa chikeni shamwari but ukona chii mpano wangu kutaura tikataure zvedu but inini kona chii inogona kuzogeza ndisipo but ukona changoiti chii ninezi but mkuona ninezi mfana aufana kuinyaraiza takugara kuti unokutaura museka ninezi inokufarira inoizi ukutaura izvozvo iri ndakutodya ninezi mukoma iye changoti pamwe ndikungotaura kuifarira izi ndozongoipindira izi obviously iye inenge yati inondifarirawo izi ndozongoipindira pandozoipindira ichadhauta but yatondipindira kare kuti yandifarirawo izi kona chimfano papo nganini zinobva nezechidhara achimbiyera pano 50 years agone chikupedza masports musana wemadhara mabhonzo avo asina kusimba izi isusu pano ngwe chidiki topedza nazvo izi muchiri kutema dzinobva ropa kamukoma tokuziva aya anofira pasport iwe Tasha matikona nini wakundifarira anokufarira moziya ungambochinga ngapa ndakaweba but hey makapeka manje mudhara wangu ane choice saka paunoita sei kuti ubike pakuda tipasangweji but anasingwepika asi uri kurwara aiwa nasingwe togona kubika zvamukuda zvinhu chero zvamukuda tobika kuti ngokurwara chii hapana kana ndikaendoka kamusikana kako kakai aiwa kashamwari kangu kamusikana kaunopinda nako mumba here tashaakashamukuru kaini but ndinezei haindokufarira kana nini ndikatozofarira mwana wangu that's why I love you yey Alright, it's okay Tasha, gani monogeza handiti? Mede monogeza. Monogeza. Iwe afoni perekeza monogeza. Andikukuperekedza ndokusepa dhuri papaseja pakuchita. Unofuna ndeta sengototorwa nani? Unozodona matoza acho haya. Apana kunaisa mshonga kuti yakufambisa sei. Mshonga we? Mshonga mwenua. It's okay. Chichada zvokubika. Andingogeza handiti? Pizza atuteri hiyendera kiti ukakwishosawo nopedza nacho ichiviraonesvako
Hapana zvanoita kuti atidza vana kusimba musana. Chipara dhoma apa patigeze wacho. Maswera. Muri kuwirirana namai vako ndozvakanaka mwana muchiwirirana zviri sei pepa zvinondifadza kana muchiwirirana nemwana wangu chigononotengerawo kanhingirinino tasa chikwama changu chinombonotengerawo aiwa kani ndichingoda kutangirawo kandinojiva kuti pane zvakaipa kasazofara doni wadi ufu ungobva wapfeka kanhu kakadaiwo nemwana zvino kanhu kakaita se zvaita sei so achi ndo staira yacho here enda ako mwana kunonitengera naini ati ndo zvamukanditora ndichipfeka here chii chachinje papa mwana mukomana zvimwe zvacho hazvizobudika hazvizobudika izvozvo chiiko nai ai makutangawo kuchengera inini pamakanditora maisaundono ndiri mwana mudiki ndizvona handidi munhu anondibhohwa kana musisa ndiri munongotibva pano kana kuti musikoro nditsamwisa chamuri kunditi ndakatadza aiwa hamungataura zvokuti hembe yangu yakaita se yaita sehembe yanguaingotaura kuti for mwana muda kuti ndichembere ndiri mbuya here ndakafanana nemi here makachembera rangu repatibati patiktok nasa uchade nasa mama vari kurwara hasi kunzwa mucha vari kuda mari muda $300 ndiona uri kumidzi ndimakanasenya here nedhedi sasi maindinyepera ka ngani maiti kupurazi fodya imakakuhwa ya alright ikanditaura nemushando wangu andi anogona kunyorera cheki ye500 mangwana zvinobuda ivo anditi nezvino zvabatani then wogadzisa nyenza dzeiko nepepe idzodzo kandikuti naiwa aunondoona ndichipfeka izvozvo here atitora nyaya idzi nditotaura nyaya dzemari kandii handivati mama uda 300 ndikuti kandokupa iri 5 kauchigadzisa nyaya dzamama wosara ukanika chinji mambogeza here nhasi mambogeza muri kunhuhwa imi masese enyu ari kunhuhwa handichamboda wakisana nemi mufanira kuti kana mukasvika momboregera unwa masese eya kana muchidawo zvekisi nemi mai zvine zvindakanoita anosunzwa mushe aindepita sha aenda mashops alright ndimbonorara zvangu anosunzwa mushe ndakanoita alright iripo ababhoira ndonzinamenera zvezvitoro magariro angu akati anotashaya apa zvichiri zvakanaka apa asi takaudzwa kanzi tikiti okuka ndotunoita kuti unzwewo kauti ropa richiri kumhanya ichi tachembera pekarekaisa
but TikTok tunoita kuti tukaunzwewo ungo uchiri mujaya. Zvino jaya rangu zvarinenge rato pamberi pangu futi. Ama 2000. Ama 2000 wagara vari kunetsa nhai. Amen. Chona unochiimba uira chimbone dovereka ndione kuti chasha yacho paanodzoka nesupa yangu yokuti anenge achiti but mwanangu kana zviro zvaari kuita kaona because close yacho closest kuita kuzemberana namai kuirirana uko. Amen. Ndiudzeka zvakada kuti arana. Ndati handiune zvauda kumudza. Tashaya hapo. Inini ndiudze zvauda kumudza zvacho. Hapo aenda ku. Naiwe. Ungandinova. Kuchi chiwe chiti. Yes kan tachaanzi usadaira kwa yangu. Achipinda kupita shaya. Ndoka babu. Kawira tachiwe. Ndokuti yandokuti apinde anopinda bani. Oh, naita tachishi kuita kana. Baba watashaya vadi kuti tashaite zvevasikana. Kwa nini ndimani? Ini ndini mai vatashaya chipo. Saka chimu anotashaya kure ere. Yes. Ayo. Ayo geta ringafarwi zvinayi. Ora ene tashaya uya kukunu. Achitaura chipo tashaya tinamukati. Kwani chamukurangira Tashaya asabuya asauya kwandiri mandira mdzikundi. Iwe usimwana wechikorere. Ini. Nisi mwana wechikorere. Iwe auya mwana wechikoro. Iwe mwana wechikoro. Enda ite zvekuchikoro. Tora bhuku. Enda unotora bhuku tashaya. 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 Hauende ndikoni. Enda unotora bhuku. Upe munhu aende. Baba wako akati havadi kuona zvevanhu vanopinda panapa. Kana mune zvamunoita, munoitira kunzo kwete Ndati hangu ngaya. kana baba anoti inini. Ayewo. Tora bhuku. Ndapinda tore ega ndiyakuzi. Handichatozvinzwisisi panapa. Hapana zviri kuitika pakati vari tu apa. Handichatozvinzwisisi. Tashaya yacho kwakutoteererawo madzaiva vavo. Zvinhu zvacho soka. Nei Tashaya! Unofunga kuti zvinonakidza here? Zvinonakidza zvaandiita ipapapa. Uyo ndemuda but wona performa we chocolate skit sauri kafanaka. Kuda zvangu akanaka but sorry zvatopera ka zvapera ka Zvavomera. zvapera saka wati dasimba kwaifudza naizvezvo vasati vauya Chitombochimhanya kavasati vauya. panozouya uzati vanenge vachikukavhira Vachikabvirako vatoone mwedzi kubva paipai handisobva pai. kandozvanopana saka pakufana apakana kutoditirawo pane bhutsa dokurutiga iziva Vakana kuspoilwa. Because vanondida vakaomera. Vakanaka 50. chi wanoka here unonoka pacho noka dho here chi wapinda kubva kupi Oh, ndosaka. ndosaka chi
unangoti ngoti ndikukwelesa akangaitika ndaikusere